dzaka zvakare nenhau dzakasaitika madeko. Nyaya yangu yandinayo mukati mevidhiyo inosiririsa. Nhau iyi pandaramba ndichida kuita dig deep ini ndanga ndisati ndanyatsa kunzwisisa kuti pari kunzi hanzi pane munhu wabirwa mwana ane 3 weeks zvanyatsa kufamba sei, nekuti papakanzi missing baby. Baby Tamira Nashe Chadwick 3 weeks old. Ndobva padi pataugwa zvapataugwa, ndobva pasiswa zvakare chi ndiona kuti pazenge pane mwe picture wanga chiratidza kuti CCTV yakepcha munhu uyu. Asi face yemunhu wacho ngachidzi mudzimai yaita sekuti murume, ndo zvandaona apa. Pakuzoda kunonzwisisa manje story iyi, ndaona vamwe vakaita sei vakaita copy and paste yekutadza kuti zvanyatsa kufamba sei. Chinenge ndigokuverengera exactly manzwira ndaita kuti mu comment section ndatozoona kuti andisiri ndega ndanga ndine confusion ndachichati ko mai ava vazopa baba mwana kana kuti mai ava vamwe vacho ni vatiza nemwana zvafamba sei. Ono akati aiwa mai vemwana uyu havasi kunzwa zvakanaka, mwana anga atori nababa, saka kuda mwangu achinda naye kupi kundoti ayamwisa achidzoka naye. Saka ndasinganyatsokunzwa kuti zvanyatsofamba sei, ndikachega ndikukuverengera exactly zvandaona. Zvikanzi nemunhu anonzi Tendi Chinorinda copied ndobva akopa kwazvona somewhere. Zvikanzi izvoni muri yeZimbabwe kumativi mana kwamuri ndinokumbira rubatsiro rwenyu. Hazvanzi yangu nezuro yakainda kuchipatara cheParirenyatwa muguta reHarare nemwana wake mucheche. Akasangana nemumwe womukadzi aiti akanga auyawo kuzoona hama yake yaiva kuchipatara apa kupi kumaternity. Asi hazvanzi yangu yaiti mukadzi uyu akambomuona kamwe chete kudziva rasekwa, kuno ndiko kunogara hazvanzi yangu. Zvadero vakafambidzana kubva kuchipatara vachipinda mutown. Vave kumaAvenues paSpa, hazvanzi yangu yaida kutenga dringi muSpa. Apa mwana akatanga kuchema, mukadzi uyu akati ndipe ndisare ndakabata mwana wonditengerawo mapampasi. Hazvanzi yangu yapinda muSpa muya, saka anoti paaive mulaini kuti abhadhare zvinhu zvaakanga atenga. Mukadzi uyu akange ofamba achita sekunge ave kuda kuenda. Hazvanzi yangu ndokudi ndokubvunza kuti koma kuindepi, handiti. Zvikanzi naye ko munofunga kuti ndingagoindepi. Mukadzi uya akati handiripo, mungati ndingakubirai mwana here, bhadharai zvenyu ndiripo. Hazvanzi yangu ichipedza kubhadhara haina kuzoona kuti munhu afamba sei. Akazotakurwa nevamwe nemota kuenda kupolisi, kwakuzodzoka nemapurisa paSpa iya zvinonzi pane maCCTV. Vakatoona mukadzi uyu achitiza nemwana. Mapurisa haasati atipa picture yemukadzi uyu. Saka hama dzangu, kana pane akaonawo kana kuziva munhu ane mwana mucheche mukomana waunofungidzira kuti haasi wake, please ndibatsirewo. Mwana ane 3 weeks abarwa ari pamukaka wamai vake, munogona kutibata panhamba dzakati. Zvikanzi navo zvakare ndokumbirawo mutenderedze mumagroups akawanda. Kunewe mukadzi akaba mwana ndokumbirawo udzose Tamira Nashe Chadwick ari mupenyu. Ndatenda zvangu, ndo chandaona chiri copied and paste. Kuna vamwe vane confusion sei ndizvakare, ndasinganyatsa kunzwisisa kuti zvakanyatsa kufamba sei. Saka ndo zvakaitika. Vamwe vakati looks like aitomutevera kana kuita sei akambomuona kumaraini pane nyaya ipapapa. Zvakaoma hazvo. Munhu uyu ari kuita kunge murume anga akapfeka hembe dzechikadzi. Mwari pindirai. Zvinhu zvaakuitika kumaZimbabwe dzatizi kuti nekuda kwevanhu vachitachi zvinhu zvakaita seizvozvo. That's not a woman. Ari kuita kunge murume. The portrait she is a man, he is a man. Nevamwewo vadi vaitaura saizvozvo. So this circulating on WhatsApp groups ndikatoti vanhu vatanga manyepo. I hope anowanikwa though pic is not that clear. Apa mbosha anomunhonga apa, she looks like a man. Handiti. What is this world turning into? The thief looks like a he though. How can you trust such a person to help a calm baby? She looks very suspicious. Nevamwe ndo maonera angu achita kuma comments zvakare. Zvichinenge tigona kuti tigoona kuti vamwe vari kuti chii zvakare.
nekuti zvanga zvakatozumiwa hawazumiwa vazama kumuzuma zvake asi kana pane anomuziva nekutomunonga nekuti anga achioneka pane mamwe mapictures vaisa about tongoti 2 for about 7 mapictures ndofunga ake zviyanzi nevanhu but munhu uyu murume uyu handioni semukadzi neniwo ndaona sekuti murume zvokwadi hatisisu toga yeah, she looks like a man ko zvaanenge murume naimi all the pictures he looks like a man. Good luck. Aitobva zvake kumajeneti kunotsvaga mwana wekuba kuda ndo zvaiita kana kuti pamwe ndo tori basa rake mona manje kana uyu munhu achida zvokudereka it means anenge achitotresa vanhu vese vanenge vachienda ndofunga kumacheki apo esa achivatresa achivata muronda tsimba kwese kwavanenge achitotresa ndofunga kuti vanogara papi kuti azoba kuda ndo tori basa rake remurume yeyuyu kuti basa rakubira vanhu vana zvikanzi kodai matosana chi manya use other means before it's too late nekuti munhu uyu aipa first yacho ndechirume wana haisi murume here uyu nevamwe zvakare zvakaoma vedu ungati ndibanga handikandizoti ndibanga kana takada kuti ndiani munhu uyu kuti ange murume here akabiwa sei makazinzi andijamba like I said neniwo ndanditori neconfusion kusvika ndazoona that copy and paste wakati baba vaifambidzana kubva kupare nemunhu wati samari yandapotaura iyai guma iri kuti asire murume here ambonzi awanikwa wane mwari pindirai zveshuwa mwana wacho ranzi aba mwaka chanzi awanikwa hatizi kuti vakwati awanikwa vanhu vari musaiko yemurume iyeye here kuti baba vanhu kuti hanzi awanikwa iye mwana asina kuwanikwa kana kuti awanikwa zveshuwa ivo pandizivi zvikanzi avarware pfungwa here mai ava ini pamwechi ndiri kutadza kuona dziri kwaye ipapa tinodaro mwana atoraswa nemumwewo saka ndoona sekuti uyu womunhu wangaone confusion naye kuti akasingazi kuti root cause yatsatsobvira kupi uye nawe chino yanzi mai ava vasinyatsonzwa zvakanaka vari muchipatara munhu uyu arasisa chii kupfeka hembe dzechikadzi uyu nawo vanhu busy kutsvaga mukadzi iye back kuva murume ambonzi awanikwa one kupi ndangoona zvichinzi awanikwa ndikatoti thank god maybe kutaura kwevanhu vasingazivi zvikanzi tifunga kuti awanikwa nyacho iri kupi yamuri kureva iyoyo vamwe ndokuti murume akapfeka zvinhu zvechikadzi nevamwewo zvakare akutenge mumwe murume the baby found in Jesus name murume uyo zvakaoma kunyangara fesi nemwoyo zvese here ane mweya wekumadokero chaiko nevamwe ayushuwa kuti mukadzi uyu uyo ndikuona kunge murume zvokwadi hature nhema kuda zvashanomoti vanhu vari bhisi kutsvaga mudzimai asi munhu kuda watobvisa hembe dzedze watopfeka kana makepesi kana zvimwe zvinhu zvokuvharidzira kuti munhu wemurume wachitotiza nemwana wevanhu murume uyu haasi mukadzi uyu akangopfekawo zvechikadzi looks like a man his shoulders murume uyu ko anenge murume wani nevanhu vazhinji ngaadzoswe mwana wavadzibbati kupa stranger zvekusvika pakubereka mwana kumusana here nevamwewo avo true this person looks like a man akabatwa ndakurwa zvokuti anoita mwedzi wese akarara murume wemunhu nevamwewo avo true hida is time to look for mwana not kutukana Zimbabwe why haasi mukadzi uyu munhu uyu why ari kuita kunge murume ndo konzeni yange ine vanhu vazhinji kutara ungo murume uyu tongonamata mwana awanikwe chete nevamwewo zvakare zvikanzi taona Shatricia ava zvese nemwoyo wavo atenge murume zimu yekutyisa vedu wei shuwa ndikuona kunge murume zvakaoma hazvo asi kana ari mukadzi ane fesi yakashinga kudai zvakaoma hazvo ndinoona kuti ndo maconcerns mazhinji kupa mapika ari kubuda akatobereka mwana wacho wani pamwe ari kutoita sanga ari mushopu zvikanzi kuzvibatanidza zvinhu zvacho zvinogwadza kuzvinyatsa kuzvibatika neniwo kozi zviri kunzi akasara panze akandombobatiswa mapamba nemapiki ayo hazvichasangani hope anowanikwa mwana ari mupenyu zvikanzi azvo nemapiki zvapesana ndave kutombonodzokorodza kuvereka futi mwari ratidzai simba mwana ararame nekusingaperi vamwe vakuti haasi murume here munhu uyu maybe akangodisguisa kupfeka semukadzi asi murume shame I can't hold back my tears nevamwewo tibvire mwana ndewako here ndewasisi nekuti kana ari wako wawakatakura 9 months haupe munhu wawasingazivi ndokubva watotanga kutuka tikati why would you insult munhu apa zvekutonzi zvoni uve kutotsva gorobhasi rokuti handifungi kuti munhu wakangoti oi mwana just like that zvikanzi but pane nyaya apa hanzi kumusoro kwenyaya baba vemwana vakamboona this lady once inzva rasekwa now all of a sudden vasangana zvakare at hospital pakamira sei
vari kuti murume, so you think mai vemwana didn't know the person she left the child with here. Confusion yachoni yakatiwana pamusoro penhau iyi. Zvikanzi kudavasira pakufambidzana kwavanga vachiita nevamwewo avo. Ko madii kuenda kuparenyetwa kumaternity ward wacho matarisira adresi yehama yavo yavaiva vaenda kunoona anogona kubetsera nezita ravo zvikareruka zvakare nevamwewo avo. Zvikanzi vanenge vakagarira kuba vana vanhu ava, musareverwa nhema. Hapana kana hama yake inenge iri ikoko. Mai guru vangu vakabirwa mwana muna 2011. Kungozama dia azvizikamwe. Okay love. Zvikanzi vakamuwana here. Manesi akamutengesa mwana. Vakasungwa manesi acho, but mwana vakati atoenda nhamba dzacho hadzichaiti, saka vatora mwana hatikwanisi kuvatreka, takabhadharwa kare. Zvikanzi kuna mai guru vakadzi mwana wako afa, tatomupisa vachinyeba. Ko vaipisa sei mhuri dzasati aona? Ndatotangozvinzwawo nhasi zvinhu ndasingazivi kuti zvoitika. Ndatongotozvinzwa izvi kuti zvotoitika kuti vanhu vanototengesa ndasingazvizivi, kutozviona pamakomenzi papapa. And chirega ndingoti sorry zvavo kuna mai guru vanonzi wakabirwa mwana wavo muna 2011. I'm so sorry nezvakaitika kwavari. Zvikanzi inga pane mukadzi akawanikwa asanga achinyebere nevamwewo zvakare. Murume uyu haasi mukadzi vedu. I'm so sorry. Hope kuti munomuwana mwana. Money vanhu vakuromba. This man had a mission. That's why he wore women's clothes, because anoziva kuti vakadzi tinobasana vana. Munhu anenge murume uyu zvokwadi. Vamwe ndokuti zvakare zviri kuitika kunge murume, and it looks like macheekbones ndemurume uyu. Ndofunga ritori basa rake, anenge atoshandisa mushonga kuti usambofunga zvinhu zvakawanda. Zvinogona futi kuitika izvozvo kuti unodzungaira. Varipo vakazvitaura kuti aiwa, varipo vanoshandisa mushonga zvokuti unokwanisa kutodzimaidzwa zvokutoti hautozivi kuti chii chikuitika, ukatoita hand over woga. Handiti ndo zvinogona kuita sei kuitika izvozvo. Nevamwe vati ngatisambi vanhu kusvika palevhu yekubasa vanhu hama vana vako wasingazivi munhu. Kati hatizozivo. Ndo zvandaona sokuti ndo zvandandisangana nazvo izvozvo. Vanhu vachindira kuti murume waba mawati pamwe tori basa rake irori. Ndikutonzwawo nyaya dzakawanda dzatasingazivi kuti anzi kunotonzi vanhu vanototengeserwa vana ototiwa zvara mwana ototengeswa otonzi mwana wako washaika otopiswa. Ndasingazvizivi, ndatozvinzwa ipapa. Ndisikazivi kuti mamithi here kana kuti inhema kana kuti shuwa, I don't know. Saka ndozvandandangoya nazvo muvhidhiyo ino chikuti dai mwana yangu wanikwa. Ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera. Zvinosirisa, singamboiti.